Admin ndokumbura kupinde number. Admin ndokumbura kupinde number. Admin ndokumbura kupinde number. Admin ndokumbura kupinde number. Hello. And it's true, Yes, I know. I know. I know. Yowe ingazvakoma handingazvirambe hangu because zvimwe zvacho natozviziva. Maya, close this door. Hazvakaoma. Pakaipa. Yowe ndizvozvo obvious. Pakaipa. Aiwa, pawatotaura zvinhu zvezvo partly tinadzo ndatobhilifa ndatokubhilifa. Aiwa. Yes. Haya, pakaipa.
Sure? Yeah, pakaipa. Hey. Yeah, zvakaoma. Yeah, zvakaoma. At least masiva yenyu masiva anyway. Zvamataura 98 zvamataura ndabva ndatobelieve because tozvizivawo. All right, I want to get to go. Yeah, sure. Chokwadi. All right, that's why my sister will talk. Sharp. Sorry. Right, guys. Tadzoka zvakare, tadzoka pano. We are back here, guys. Takataura toda kuita inonzi Friday, Emotional Friday zvinoreva kudai. So takaita live kusara nesuro tiri pakati pe-live, then pakauya mama, she started crying, vakachema, and pakakwira mumwe futi akataka kuchema palive, anditika akachema akapesera taura kuti I'm battling with this and this. Live yakusara nemari mwezurayo handiti. So takangoti ngatimboitai semadzimai, ndiri kukumbira kuti vana vadiki munokwanisa kuenda zvenyu kunorara. Ndoda kuti tisare kana tiri 50 panapa, anditika vadzimai ari kuziva chinonzi Emotional Friday, anditika kana vaya vanoda kutuka kana kuchicha kana kuti kudini nhasi asizi, ende admin irimo ndatoti iri pastandby yakatomirira, vanenge vachingodzura. Anditi Emotional Friday ndekuti pane zvinenge zvichikunetsa. Sometimes ukaenda norara, you don't sleep, unenge uchichema uri wega, haurare. Pile inonyorwa kudai, unotorara nekuchema, animona. Saka semadzimai timbotakurana mutoro panapa, timbotakurana mutoro. Anything chauri kufila kuti you never know pakutaura what might come out. Panapa padiaries kazhinji kacho ndinoona pachita 360-10. Munhu anouya achifunga ndingotaura nyaya, pakupedzisira tobatsirwa. Ivo vamai vachive kuchema kusara nezuro ndakatumirwa. Pakabva paita munhu takabva tangobvunza mwana wavo, akabva afona tiri palive, akabva ati burukai palive. Mai vaya vakati vaida kutaura nyaya yavo, ndobva ati zvikanzi burukai, vakati ndikutonzi ndibve palive, ndikubviswa kusocial media, ndikunzi ndide kunotambira kuYouTube kune kusina vanhu, handiti. But vanga vataura partly yekuti izvozvi zvinhu zvakamira zvakadai. Pakangoita munhu one mucomment section akabva atoti ndokumbirawo namba yamama, ndobva ndamupa. Nhasi ndobva ndisendera screenshot yake kuti vatengera chikafu chake, ndofunga chachi 150 pounds here, chakawanda chavatumira. Vakangotaura, havatozivana, vakangotaura vakachema ndi mama wakuru. Mumwe akangobati, saka you don't know. Andika it's not only a matter of kuti kubatsirwa kuti kudidzi. Mungu wakutonesa kana kumba chako kuri kupisa, murume chechaika ari kuita zvinogara zvakadaro, wokuturira hauna, wokutaura hauna, because mazano tozati hatichakwanisa kunodzakana veukama kana vechi, because veukama vanotofambisa nyaya dzako. Ndosaka ndati murima, because pauchafona murima no one will know kuti ndiani. Andika uchangotaura nyaya yako, hati edi, andika vanhu, we are not adding, you just call in, number yapinwa, chako kungofona chete, and then you share your story. If you feel like you want to cry, Antika, we will cry with you. If you feel like you are said you say it's up to you, Antika, we are just going to be there for you. To do just to support you and to listen to you. And if you feel like okay, right. Hello, pa Emotional Friday. Hello. Maswera say. Ndaswera zvangu foni yenyu iri kubreaka. Foni yenyu iri kubreaka. Yes, takunzwai.
ini ndine kurwadziwa kwandinako kwandira kuti ndibatsirwe. Last week ndakapotsa ndaita stroke. Ndine mwana ati 29 years mukomana andinetsa nevakadzi. Ane mukadzi right now ndofunga ane 40 years manzwera andakaita. Mukadzi uyu akuti ndakamuitisa. Ari kuti ndakamuitisa kudaro pane murume anonzi akasiya vakaimba. Mumwe akarufa, mumwe akavaka katakshop, mumwe akaita akatenga motikari yakasiyiwa ipapo. Zvikomba izvo. Tozoti izvo $30 nema50 nema100. Zvino zvikomba izvo. Akufosa mwanangu kuti amai vako kwava kunyika kwavari kuku kuti ndakuno kwaane murovo. Apo ndakabhoti nditanga ndadzwa neguhwa ndakati rega ndinyatsovherifaya nyaya iyi. Nyamba nyaya iyi yanga ichiwandwa mwana wangu ndimakanika. Asati aroora akamitiswa nyangana yandaenda kungopusha kuti mvana idai yanga ichingouyo zvayo ine 23 years. Apa ndopaakunoti ndakamitisa chembere ine 40 years. Ndiri kurwadziwa. Akatanga achiita zvekugadzirirana motikari ende andogara padhuze nepamba pangu. Vachigadzirirana motikari kudaro havachamubhadhari mwana uye vakuti aiwa watoida kuopana. Okay, so imimi mati mukadzi uyu ane 40 inenge 40 to 41. Mwana ane 29 years. zira nemwana wake kai. Saka asi imi mwana wenyu anonetsa one vakadzika. Zvisingaite. Saka apa tichida kubatsirana zvedu tida kubatsirana zvedu vakoma kana kuti mainini. Mwana wenyu anonetsa nevakadzi. Tingati mukadzi uyu akanyenga mwana wenyu. Because 29 ava murume akutoziva kuti mukadzi anobatwa naye seka. But mukadzi uyu zvaari handitika munhu anobatirira vanhu. Ndikukuverengerai kuti mumwe akavakaimba ndobva asiya chidziro chemenhausi chapera. Makazviona here vakoma kana kuti makangonzwa? Izvi zvinhu zviri kutoitika, zvinhu zviri kutozikanwa nevanhu vese vanogara panharaunda. Pachitoverengwa zvokuti ndakatozotuma mumwe munhu wandakati tichishandisa chipindagori zvikanzi koiwowo mwana ko apa uyu murume wanokumuona uyu akavaka chakati uyu akasiya mota mwana wangu de boyfriend yakatosiya mota inoziva zvikomba hazvisi zvekurya zvatokutaura. Tikutaura zvevanhu vari panharaunda pamwe chete. Hatisi kutaura zvekunzi kana tingaverenge zvekunzi hanzi kune 200 meters no. Tikutaura vanhu vama50 meters. Saka mwana achikufonerai kuti kuno kwaita muroora ari kuda kuroora here? Akangonditi kana mazonzo pangu mukazonzwawo neguhwa kuno kundakamiitisa. Ndamiitisa mukadzi uyu ane nhumbi ine 4 months nemwana mukomana. Saka ndangoti muzvizive munhu ane zvinhu zvake. This time hapadi DNA. Munhu ane zvinhu zvake. But munhu uyu ari kuabhiusa mwana manje nokuti izvi zvese zvine zvokufoswa. Chitipa pikicha handipi. Tiudze eji yemukadzi ndo saizi yangu. Uda kumutora here kugara naye? Aiwa. Ada kungoshandisa mwana chiti achingomugadzirisira motikari. Achingonzogadzira motikari hapana mari yaanopiwa. Ende apo ndaitisa imwe rumu yangu matails ari kunzi motikari iyo ndiyo yakatotakura matails zvikanzi mari yachibva ndipo kunda kutoita ndiwo yekuti parichai. But munoziva chandoda kukuudzai patricky manje pamusiri kunyatsokuona sekuti ndimi mai vemwana ndipapi. Mukangozama kuda kupindira next time muchazochinzwa nevana 3 munozviziva. Mukazama kuti mukadzi haiti hadai denda ndiri ini handizivi kuti imi mukati chii denda ndiri ini mimika ndaimira kure vanokorana vega because kuchauya mumwe kana mukadzi uyu huriwo unhu hwake kuchauya mumwe mwanonyaripo achazvondokusena kwavo. Mukada kupindira pakati kuti haiti ichembere one pakadzi vakauya akasiya chakatika muchanzwa kuti kwane mwana wechi3 mumwe vanhu havarambaniswe manje. Vanhu havaramba chamukati chakumira kure uko motarisa kuti vanhu havatoudzwa kunzi siyana naye azodai mavachatisa. Uyu mumwe mukadzi ane mwana ane 3 months uyu. Iye wamambotanga kuti mvana uyu ndo pamakaita mistake pakutomuti mvana uyu. Dei makatongotakuta imi zvamose mwana nyani chiwest ane muchiuno makaregedzeka. Dei makashingoti iye watomitiswa mwana mudiki 23. Dei munhu akangoitawo mistake kumitiswa. Dei makachitotora iye yakauya pamba. Ndozvatakataura kazvi saka nenyaya yekuti mvana iyi mbuya yakanga yani mimba ine mwedzi akabva atomuvharira uyu panze kuti handisi kuda. Takatoita madna tichitoti uyu musikana uyu 23 years agara nemwana wake. Saka regai tione kuti zvichiwa mwana uyu ndiye here muuye mugarisane pamba. Ndobva aramba. Ina handisi kuziva kuti kuramba kwake kuseri kune ambuya. Buda udzoke iri kuramba kuita buda udzoke.
buda udzoke. Saka imimi mukati musikana uyu aende kunogara pamba pari kugara ndepani? Pamba pari kugara ndepani uyu mwana wenyu mukomana? Pamba pangu. Ko mukati musamuri kuti mukati abve futanda kunogara kumba kwamai ava? Mai ava vanhu vanoti vakavhura takishop kuseni vanoivhara kumateri. Uyu ndopavanozoenda kunochirara vese kana kuti anonzi tenda unohodha ndiwe woenda nekamwana kacho. But honai murume uyu ave murume mukuru 29 years. Ngachibva kapamapenyu ake aite decision yake paupenyu isingakuafecti. Ngachingoita zvaada. Hamene muri kuona sei? Because 29 murume mukuru. Handiti kana imi maona kuti zvaari kuita pamba penya hamusi kuda, handika chibva mangomudza kuti okay no problem. Kana watseda kuti uda kuenda kunogara ikoko kwaunogara kwamai ava kumukadzi wako kumba kwangu chibva ndakuchisa ndisa munhu moisa chi hamene kana muchisa hama inogara pamuchisa chi motomubvisa pamba pacho oenda aki kunogara kwanda unogara because zvichaitokurwadza iwe muchidza kuti amai ava vari kuata mumba menyu iwa musingada vachitomira muri kwamuri ikoko ende chamungaita hapana. Aiwa kumba kwangu handifungi kuti vanoyazorara nekuti kwavo kumba vanoti takishop ika inenge ichida kuonekwa handiti vozoti zvinhu zvinenge zviri zvavanositoa. Ko anosapota mwana uyu we29 years ndiani mukomana wenyu? Mukomana uyu ndimakanika. Dzimwe nguva kana azoomerwawo pekuti ashaya makastoma ndopaanoti ndijekei. But pakaita uyu mukadzi uyu nhumbu akaramba kana kumusapota ndifunga ndisi takatenga kubva papreparation kusvika kumadn until nanhasi mwana uyu ane 3 months. Mwana ane 3 months uyu akatombopiwa zita anzi junior ndobva rachinjwa mubva ramufwa mubva rakuiswa kunhumbu yechemberi zvakanzivira handicharibeki. Ko imi mukatora mukadzi 23 mukaisa pamba ipapo kuti agare ipapo? Mati? Ko mukatora mwana we23 uyu mukamuisa ipapo agare ipapo? Uyu mwana we23 anotya kurohwa manje. Anotya kurohwa because akamborohwa nenhoo. Saka anotya. Anorohwa nani? Nemukomana? Ndakatombozvitrai tonhu zvakaramba kushanda. But right now munofanira stress yemunhu akura ende munotofa akasara chinjoya mafa imini. Chitongomurega aite ari kuita yacho acharega ega. Iri kurwadza padhuze nepamba. Kurwadza kwazvo. Zvinotorwadza but as it is right now hamuna zvamukaita because mwana wenyu naiye wachona andone muchiuno chaiwo makaregedza. Nokuti kana achirara namai ava hasi kuona dimuchimbomubvunza kuti hausi kuona kuti ukurara unenge uchirara neni. Zera ramai ava harisi zera rekuti vane mwana anenge ane mwana wezera rako. Zvakasiyana nekuti kurara namai vako. Anobva ati iye ari kufungidzwa kuti handisi kuziva but vanhu zvavakaita vanhu vazhinji havana kuziva nyaya iyi. Vaingoti vana ava mwana uyu ari kugadzirira motikari arinaka. Ini ndakatozoita kuti vanhu vachitozviziva vanhu vese vomarai vakatozoshamisika kuti hatina kuziva kuti kuseri kwekugadzirira motikari akutogadzirira mahara achipfugurwa mabhuruku. Vanhu havaitozviziva because neage different havana kufa pafungidzira kuti ndozviri. Hazviri kuitika izvo. Padhuze nepamba. Pakaipa pari triki. Padina ndirimimika kutongoisiyana nazvo. Zvichirwadza kudaro kwakutongodziti alright ndiganisane nazvo. Then muzotangira ipapo mosezva because mukangoda kutaura munovachatisa. Ndofiye yangu iyoyo. Munovachatisa. Anyway regai tinzwe vamwe vanoti chii. Alright. Vaita dambudziko guys vane nyaya iri kuvanetsa yemwana mukomana ushu akane 29 ari kutora amai vane 41 achigara navo achivaita semukadzi. Saka ndo dambudziko ravo guys. I'm going to take only 2 people 3 people ukandifonera ava tangafona tinzwewo kuti munovapa advice yekuti chii guys. Tinzwewo kuti munovapa advice yekuti chii. Hello Kola, how are you? I'm alright. What is it? Mushe. Kola vada. Muromo wavo cheo ndo wakumbira problems mwana wavo. Avane mai mashoka vanoshandisa like mvaye mvana kasi ukauza mwana wako mamashoka asingaite ya pushing mwana ndo vakapusha mwana away kumaoko emunhu wamwe wechikuru. Maybe mwana iyeka pamwe akutori na love but ari kuda mother's love and akaiwana kubva kuna amai vavo.
pane zvimwe zvinhu zvokuti as mothers we can control our children, but you can't go to the extreme. Mwana mukomana haachazvi mwana mudiki, amunhu ane mafeelings ekuti anenge achida somebody, but okunzire munhu ari kuda moti imvana hamuide, nawo aenda kuchembere yake hamuchada futi, saka muda kuti adii. Ezi zvatongowopo ka, pray about it, leave him alone, let him make his own choices and own mistakes. Talk, the more you're pushing him away. Yes, and his own mistakes. No, that's my fear kuti vanoita zvokupusha into the hands kutosvika kutozwa kuti vakachita koti. What I call it because vanotaurisa. She talks too much, and the more you talk too much, vana vedu havazvide. The more unoda kuita ngezifu, you as a mother you want to control her. Mwana anoita ndururani. Sometimes itangosiri kuona uchiziva mataurira unenge uchita naye kuti aone kuti zvaari kuita zvakaipa. Right. Thank you very much, caller. Right, can we have one more caller? Because in those, I know of a case mai vakanga vasingadi zvachose muroora zvachose vachiti handidi vaipopota every day nenyaya yemuroora iyeyika, vakatozonzwa kwave nevana vaviri, vanhu ava vatoendesana kudiaspora. Nchati kudi. Hello, Sisimeli. Hello dear, how are you? I'm good, how are you? Good. Sisimeli. And she is too invested in relationship yomwana wavo. She is too inside part. She needs to let the boy be. Because words avari kushandisa, yanga iri mbana, this and that. She should let the boy make his own mistakes and learn from his mistakes. You can't be that invested in relationship yomwana wako komana. Umbilical cord takakata pabase. Let him be. Izvo zvokuti ivo ndo vakuda kucontrola. Uko ari kucontrola zvichinzi mai vako. Ivo vari kumucontrola vachiti 40 year old. Saka hasisina kwokuti anochoose kupi, but unfortunately for a boy child, pane chinhu chaanowana from this woman that he can never get from his mom. And that's what is important to him right now. So mai ngavangosiya mwana vangomuudza, like advise him, but zvokuzoudza nharaunda yese, you are only embarrassing yourself and not your son. If you are the main person vari kufamba vachiudza hama nenharaunda yese, you are only embarrassing yourself. Sisimeni, remember ndakamboya nestory yangu panapa. Mai vangu used to do the same thing. My mom used to do the same thing. But do you know what? Nanasi, they're still together. Vanotama on and off. Inini, I simply tell them, I don't want to hear about your relationship. About the kids, yes, talk to me, but relationship, I don't want to know. She should step aside and let Nana do what he is doing. If he is making a mistake, he will learn from his mistakes. He will go to Namai kuti mama paenda kakanganisa and maitaura chokwadi. But the more she is putting coal and paraffin and whatnot kuda kuvaparadzanisa, is the more ivo vachidanana. Yeah. Because they know someone wants to break them up. Don't fear yangu yoyo. Auntie, chinonziregedza ndechiri mumaoko. That's what you should learn. Kuti chinonziregedza ndechiri mumaoko. So your son cannot let go of this because achisi mumaoko, chiri mumoyo make. That's all I want to say. Wow. Thank you very much. Thank you. I hope Auntie is listening. Tukutsurana murudo, guys. Andika tinodzana murudo, tutsurana murudo. Anditi. Tinodzana murudo, tudzana murudo. Anditika. Yes. And say, okay, inangu I wanted to come to share my story on Facebook. But azviite haparipo. Problem yangu yandishurudza since ndatanga kugara nemurume wangu. Kutongotanga kwatakaita kugara tese, anoita mazuva, anoita weight mumablankets. Okay. So this one, asukwanisa kutauya murume aripo, aita zvekunyora. Let's arimo comment section, but kuti afone, the husband is there. Handika. So I'm just going to read the story panapa tomubatsira. Handika. Hi Sisimeli. Ini yangu I wanted to come and share my story on Facebook. But azviite happy aripo. Problem yangu yandishungurudza since ndakatanga kugara nemurume wangu. Kungotanga kwatakaita kugara tese, anoita mazuva, anoita weight mumablankets, zvokuti iye he can't even understand. Tasvika pakugumirwa sisi, zvinhu zvese we tried kutotya
kurara nemurume sembed kusvika kuti unomuka wakatota kubva kupendi iye wacho wakarara naye. This is a serious one. Right, guys, muri kunzwa handitika ever since she got married akatanga kugara nemurume anzi ngasiti Alama wedwe musadaro munhu anenge abva kubasa akanoita zvealamu inorira ukasatoinzwa chako itori problem. Ane dambudziko murume hanzi we have tried everything taramba. Saka guys, kana pane vanogona kutibatsirawo andika murume ari kuita bed waiting akura andichimaona. So mukadzi ari kuti ndakutotya kana kurara nemurume wacho simply because ndinofuma ndakatota every day. Saka ndoitawo sei vatraya zvese nandika chatora kana 2-3 vachafona who can help mwana uyu marriage couple ichangororana iyi kuti how best can vangaita sei kana uchiziva kwanogona kubatsirwa animaona kana uchiziva kwanogona kubatsirwa because ritori problem itori dambudziko iri. Saka handiziviwo kuti dambudziko iri guys reweight iri rinopedzwa sei I don't know zvangu. Hanzi akamboenda kunotaridzwa kachi hanzi it's a spiritual wife ine murume wake. Yeah, I did not want to say that myself. Thank you for saying that. Ndansingadi kuita sekuti anditoona. Yes, thank you very much my sister. If you are listening at me anditika, if you're listening at me right now, if you're listening guys, if you are listening to me right now andika murume wako ane problem ye spiritual wife ndiyo inoita kuti andika it could be spiritual wife, it could be akagadzirwa zvekuti akada kumuvatemese imimi anoita weti chete. The same applies nijana zvekuti ukadanana nemurume wako ukadanana nemurume wako akanonyenga kana kuti samwe anogona kugadzira zvokuti panouya kumba anti inogona kusamira. It could be that. Kana kuti ma spiritual wives anozviita, especially aya anobva mumafamilies anozviita. They just send chinhu chokuti murume anozviwetera, anongowaita just like that, and imba iyo haimiri. Andiwana, because kana ari ega anogona kuti kana ari ega pamwe haweti, kana ari ega kana angoita mukadzi padhizo otowaita. That would be a spiritual problem. Ninge toripo my sister andizoti mimi macho zvakati mumire panzvimbo mese nemurume wenyu mutenge kutonamata Mwari. Hapana chisingagoneki, but handigoni kuda kuti ndinyanye kukuashwai because handizivi kwamakabva pamwe makatonamata zvokutodaro futi. Hanimaona. So zvinonetsa. Anogona kuve ane munhu kana vekumasaidi chaivo vakamugadzira zviriko. Vekumasaidi chako vanogadzira guys zvokutodaro. Vanogadzira kuti okay, wandigwadzisa wandisiya uchanoweta chita hauna mukadzi uchanogara naye because pauchangonoti nemukadzi anoda kumirira weti machakwe weti everyday ndiani. Saka pauchangonodai so chete nemukadzi weti. So zvinongotwa vakadzi vanogadzika paya panongodai nemurume blood rabuda. Panoda ngonovata nemurume blood rabuda. Saka hauvati nemurume akagadzirwa. But manje kuti zive kuti munobatsirikana papi manje ipapo ndopatatidza kuziva. Guys, kana pari panogona kubatsira ukapo ichi, please kuti vangagona kubatsirwa pakati tibatsireiwo vaende kunobatsirwa because it's a serious problem. Inoputsa imba nokuti mukadzi anonzwa kuti ndakuchokora nemurume everyday ndofuma ndakanyorova andimaona ndakaweterwa nependi everyday guys. Chimuka chimubhedha wacho chiora guys, kana makutoisa inonzi mattress protector yekuti munhu awete hake isingapinda mattress kuti unge kutoita kunge amen kutogadzira mwana guys. Chero iye murume wachona anonzwa sei achiona pamubhedha paiswa mamattress protector iwaya ekuti kana akawaita kana kuti onzi pfeka dhaipa murume mukuru anonzwa sei. It's a problem guys, it's a side problem. Hai kola ndichakubata kuseri ndione kuti tingabatsirana kutsvaga rubatsiro sei. Ndichakubata sensiko zvinokwanisa kufonera because murume wacho aripo. Chakufonera ndiri ndega kana kuti ndifonere uri wega mangwana tono kuti ngabatsirana umbobudawo wakanangana papi kuda kubatsirikana handizive. Right, dambudziko hombe guys. Ingoimagine uchingomuka everyday guys kuti ndakunwa chamachira daily. Haya zvakaoma zvitika kunzoko. Right, pari pera mwada kufona guys, you can send the messages wo.
hanzi iwe tiri nani variko tina shama vanodaro variko vamwe vanodaro kutofuma makuseni kutofuma usiku makuseni akamamira mumachira. Ika takamboita varume veku-UK vakamboita mukombo kumamira machira wani. Varume veku-UK vaimbomamira machira. Hello, pa Emotional Friday. Mushe kanjani? Ndada kungotaurawo wanoro tu pane mukadzi uyu murume wake uyu. Yeah. It's a spiritual attack. Very, very serious. Inini ndozviita sesimili. Zvinhu izvi ndinozvinotisa mostly kana ndine munhu ari serious uyawe. Wekuti maybe munhu yandogona kugara naye. Or like my serious relationship, but now ndine murume. But izvi zvinoitika once in a while, hazviitike like every time. So zvinoitika ndezvekuti ndongorota ndiri toilet. Ndo ndatotanga kuita weti yakareba yekuti the moment munhu wese anowetera machira anotorota ari mutoilet. Exactly. Pekutanga munoziva before ndiri a very spiritual person. Zvokudaro chaizvo. Pekutangisisa ndisati ndakunyatsonzwisisa zvinhu zvedeep spiritual things. Ndairota mumwe amai, ndoti mai vangu, because vangu vari mukoma wamama wangu. Ndo wandairota. Zvazvoti Satani anoshandisa fesi yemunhu zvazvo. Ndo wandairota ivavo, ndiri kumba kwavo, ndiri mutoilet mavo. Wobva watonditi enda unoita weti. Ndo vandatoenda, ndo vandatomuka ndaira sei. But zvinhu hazviitike every time. Zvinogona kuitika kana kuti once a month or 2 months, 2 times a month. Zvinoitika manje strategically. Andi muri kuona. Ini ndakazonotisa kuti inini zvangu pazvinoitika ndogona kuita pepe pateta kuti because now ndichiri kutsvaga mwana nemurume wangu. Saka ndinonotisa kuti maybe paipe pandofungidzira kuti ndiri kupikawo. Ndobva ndarota ndichiita sei zvoita kunge weti yaklina mbeu yayo andimaona. Yeah. So izvozvi zvekutaura kuno kusisimeli ndiri pama 40 days. Andimuri kuona. Yeah, fasting yakatosimba chaio because ndakati enough is enough. So ndiri kubata ndiri pamukaha. Saka zvinotoda kuti iye nemurume wacho chinozoitwa ndechekuti zvine zvichida manje kuti iye anzwisise because like inini murume wangu ndakamusanangura kuti listen, there's a problem ndakanotisa seri spiritual so saka you need to understand. So aka-understand. So last time pazvakaitika, that was a week ago, ndopandakanga ndatanga fasting fastings angu. So zvinotoda kuti it's a very bad, and it's like zvamambota, I think it's a spiritual husband or spiritual wife inoda kudzivisa kuti unge uri mumba. Sekona kwangu inoda kubvisa pamarriage because if you are a woman uchiwetera murume every day anosvika pakugive up kuti ndigare nemunhu anondiwetera. Kana ari mukadziwo unosvika pakuti usvika rini uchiwa chamachira emurume ari kuweta. So these things, they just don't want you to stay with somebody else. You need to be alone. Vachiuya vachikushandisa zvichikushandisa zvousiku. Exactly. So zvinotoda kutumira like even nhasi mapandabva basa makuseni ndatombopa ndatorota nditori but because of my prayers arandikuita ndangoita zvezvo zvekungotoresa mbichana zvazvo ndanga ndapepuka zvezvo zvirova andimaona. So zvichida kuti maybe my prayers they are working. Yes. Keep on praying, my sister, you will conquer. Exactly. So zvinotoda kuti atumira pamukaha because unofanira kuita spirit enough is enough. Like myself ndati 40 days idzodzo dzikasvika dzikakwana pasina kuona anything, I'm going to continue. They need to live my life. Because you need to have spirit yekuti enough is enough, because it's a very stubborn spirit. Very true. Very true. So ndakangoti ndingomcomforta mukadzi uyu kuti zvinhu zviri spiritual zvinoitika. Even Bible inotaura kuti we pass through a lot as Christians. Hazvinoti tendiri 100% perfect, pakundena kwedu, but tinoatakwa. Bible note we are not ignorant of the devices of the devil. Oh, no yes. devices ake, so we need to be head on
to tackle them. So that I'm encouraging that woman with, if they can, they must set aside the fasting prayer. Right. Abva adaira, abva akupindura, asenda message. Anzi kola zvari kutaura is the same na habi wangu. Iye anoita time yekuti pipi yake inomira usiku. So kuti unoshaya kuti yamira sei munhu akarara. Kune vabvunza kuti ndiripi, I'm in Cape Town. Okay. All right. So encouragement, she's not alone, and the husband is not alone. My spiritual attacks ariko, and the kutongo man ngena kutongo to chawe enough is enough. You go in prayer and you pray against it. Amen. Kana makuna matakola, please mfungai wo nemurume wake. Fungai wo couple yoyi. All right, thank you very much Kola. Right, andi mazvinzo akagaisa. Apata light go light tatu murima zvakanaka. Kelly, lighter one light, switch off side light outside kunota turi murima zviri bota kuona ma lights vanapa. Yeah, stay there murima. Right. Zvakaoma zviri kuitika mukati mekurarama kwedu. Let me turn the call avangu vachifona. Hello, Susmeli. Hi dear, how are you? Sorry, I'm returning your call. Thank you. Ndandida kutaura kuti problem iri kuita muromo wendakamboiita. And the time yacho pazvakaitika ndanga ndawana munhu ari serious aida kundiroora. And then so tandaenda kuSA kuholiday tichinoona neimwe family yake. Ndopaakabva ati, so for some days we had agreed kuti hatisi kuzombosangana, like sleeping together. Iye anga achirara kumba kwebhadha yacho. And then musi wakazongodecide kuti tichiti tichikwenda kumorwa weekend yacho iyoyo akauya kuzospenda night nini. Ndopandakabva ndaita wet the bed. Kutraya zvese kuti ndivigise Sismeli munhu asati amuka, but ndakashaya kuti ndovigisa sei. Ningotomudiridza kana iye Imagine, ndakashaya kuti ndovigisa sei, apa ndakaita kuti nyaka dzamubhedha. Saka inini ndakashoka, ndikashaya kuti chii zviri kuitika, because zvakasati zvamboitika kwandiri. And then ndobva ndazongomuudza ndikati handisizoziva chichiitika. First time achoyo anombosvika sei, sakangoseka. But I didn't zvinoitika chichimeki, you were just anxious or nervous or something. But I told you zvinopfuura. Vatondibatsira kucleana nekugadzira chichi. Following night yacho chiti ndobata kuenda kumba. Ndopandakabva ndazviita again. Sismeli ndikuziva kuti ndakachema zvekufunga kuti ndaitonge ndakufa. Mbega unotoda Sismeli zvokunoshezva kuti yabva kupi zvoitika sei how. All I just remember is kuenda irota, but ndirota ndokumusha kwedu. Ndakapedzera kumemba ndikuta chiro ndomusha kwedu vashambura munhu akushanda kuti makuru takatomuroora ichichi. But pandakazviexplaina kune shamwari yangu takausewa naudiki takungoti maybe kurota hope dzezvinhu zvirikuda kuitika. Izvo pamwe ndaitoratidzwa kuhope kunzi munhu wanga uchida kutora munhu wemunhu. So all I'm saying is these things are spiritual. Chinhu chese chinoitika kwatiri as human beings zvinenge zviri spiritual, because tiri vanhu vanofamba mumweya. Yes. So they need to, like, firstly mukadzi vanofanira kunzwisisa partner yake. I know it's not easy, because if I tell you kuti nemunhu yetakasiyana kusiyana kwatakaita akabva angomisa zvese, his excuse was something came up, I feel like there's stuff that we need to fix. But ndakazonzwa kuti akaudza brother yake kuti ndinoroora sei mukadzi anozviitira weti, angasina kundibudira pachena kuti anozviitira weti. And for me kuti ndichabuda kuti ndichataura kuti handisidaro, you know, you can't explain stuff like that. Yeah, so zvinhu zviri highly spiritual, and I'm just going to encourage her to stand by her partner and amubatsire kunamata, wonamata wotsanya. Mwari watinonamata asi Mwari wenhema. Ndikakudza kuti takafasta namama vangu, ndavaudza mai vangu vanga vakushaya kuti zviri kufamba sei. And my mom helped me fast, and I thank God kuva nemubereki akakwanisa kumira neni in that moment. Takangoita 2 weeks, just 2 weeks tichifasta. Pamwe pese apo zvangu zvakuitika every other day. Ndakapedzera ndakuita fear. Even up to now I'm being treated for anxiety yekuti ndinotadza kurara. Because ndandakuta ndichita fear kuti
pese pandarara ndichamuka mubhedha wakatota and it affected my mind. So ndada kutopota ndichita problem yekuti kana ndikada kunorara so ndaitanga kutya. But now Mwari vakangodaira after 2 weeks that problem completely disappeared. Although relationship iyo zvakazoparara hazvo, but Mwari vakazondiblessa nesomething else that was meant to be for me. So, oh yes. Mwari vamurangarira vamuitire zvakanaka. Amen. Thank you very much, Paula. Thank you. Guys, imagine uriwe washanyirwa neboyfriend the first time and then boom, bedwetting. Mangwana futi boom, bedwetting. Guys, kana self-esteem yako inodona zvokutoda kudona kuti picha yako chaiko. But anyway, Mwari vavaitire zvakanaka, guys. Right, pane vamwe here vada kufona, guys. Is there anybody who wants to call in? Pane vamwe vada kufona here? Somebody who's going through something, just want to come and share with us. You feel like you want to just come and cry. And it's an emotional Friday. You are allowed. Just call in. Baba, you know can you please call in, guys? We can have the last caller for tonight. I paid a down for now. Yeah, it's a bit waiting. It's said, guys. Don't worry, mutanishkapa kuzozviuraya. Akutadza kuzviendela kuti ndochasei. Anoshkapa kuzviuraya chaiko. Shkapa kuzviuraya kuti takufa hangu. Because kana muri vakadzi vamwe vaya mai mwana nengotukwana every day kuti putseke ndosaka chiwetera machira. Kana makona namba kunza atisena nini ndosaka chiweta. Hanozati vakadzi atina muromo. Kuto destroy self-esteem yake wese. Yemunhu rume. Ngodai aputseke ndosaka chiwetera machira. Andi maona. Aripo ero mwada kufona guys kana pasina zvamuti chende zvamutovata. Ndinde zvamutinogeza ndirare. Ndofunga chimwe changu charara chatobatwa neupi zvokutoenda chaiko. Zvokutovata chaiko. Pane mwada kufona here guys. You are all okay. All right. So guys, they will share when they are ready. When they are ready, we shall ready. Zimbabwe chemo. And the most come much ah, chinenge chatofane hope. Ungamutsa munhu, unongosvika uchingozvivatira pasaiti. Anenge atofane hope munhu acho kutoenda chaiko, kuyerera chaiko. Right, kana pasina tobatsira zvedu mangwana anditika hanzi we not okay but tiri kumabasa. Okay, cool. All right. Kana mazove ready, tichazodzoka nayo. If people are ready to talk now, they will just come and share semadzimai kuti guys, this is what we are going through, what I'm going through. Ndibatsire you way. And people can just I just need you to listen as I'm calling. All right. Regaya phone, pane atari kufona. Ngoti guys, andisikuda kuti mudi, I just want you to listen to me. Kungoteerera chete, ngonyarara muteerera chete nyaya yangu. Tongoteerera zvongopera uburuka koindako. Andika munenge watowana what you have released the stress. I'm going to answer that Belinda Chuma, I'm calling. All right, let's wait for Belinda to call in. Get immediately Belinda up on. As advice, yeah, you know that was stupid. We need to do it very late, chat, late, you know, so that. You know, di show eva no akuri yasi show eva no adiki because the share na adiki tino wane mujolo pan tino wane kunzo boyfriend yangu. This is a serious show and what kana taitanga utakuda kuita serious show mudzimba mune zvinorema tinachi vanhu kungofamba vakatakura kurema chako chekurema vakadzi vakatakura kurema mudzimba.
Belinda ari kufona here? Haasi kufona. Okay. Hello, Emotional Friday. Hello. Yes, dear. Hi. And start to contribute. It can be a medical problem. So, hello. It can be a medical problem, so maybe they can visit a men's clinic, then there's treatment for that. Inopinda Belinda, vamwari kungopinda one. Sorry? Okay, nachidaira Belinda ngachinyora comment. Oh, okay. So that's my advice for them to remember bedwetting to visit a men's clinic. But don't you think they've tried everything? As you said, that you have tried everything. I didn't hear that part. I thought that we have tried everything. Obviously, want to take hospital. Okay. That's why we say probably it could be spiritual. All right. Chifona Belinda, you can call in. Inopinda. Kana namba hii video ya wangu isachite yakapinwa hapo hiyo. Inofwa kupinda phone yako. Anyora iri message anakutaura ati but angoti takazama zvese. Mini ndisiri dambudziko rakadai ungagara naro pasina kumboenda kuchipatara. Obviously ninge wakatomboendako. But we don't know. Hello dear. Hello. Hello. Kola hello. Okay. I think kola vanodonha network yavo. Okay, kuramba ndimi ede because of technical issues. The person was unable to join. Okay. Kutoramba. Anyway, she's not calling in. So guys, ndakuenda hangu andika tobatana zvedu mangwana Saturday. Tinenge tiri tese tobatana mangwana Saturday andika guys. Murare munyasha. Don't forget to pray before you sleep. Kune hondo dziri kusimuka. Kune mweya iri kutenderera muchadenga. Kune veukama vasina kuvata izvozvi vakamira vari kuchedzera zita rako vari kugwa newe vari kudii without you knowing. Anzi ndikudhavha height. Ndoko wakaenda. Okay, all right. Tichataura kuseri wamimi. Tichataura kuseri. And don't forget to pray, guys. Just take even 5 minutes of prayer. 10 minutes of prayer. I'm going to Mwari. Thank you for the day. Thank you. Nokuti protector Mwari. Hanzi Mwari anogara murumbidzo dzavo. Sometimes you don't need to ask anything. Just praise him. Kuti Mwari handisi kuti ndokuitira ichi zvamunondiitira songa mupenyu wangu murumbidzo dzavo idzi dzokungovarumbidza kwavanogara imomo. Just praise him. Usiya zvakadaro. Saka guys musakangane kunamata ndika God bless you tobatsana mangwana andika. Thank you guys.